Brasil nos atingimos o corona. A Nica é ainda com uma guma. Macarecare madzima aiti murume akaramba sadza. Vaipfugame kukumbira uregerero nyangwa asingazive chaanenge atadza. Manje mazuva ano ukariramwa sadza. Mukadzi anotora sadza racho opinda naro mukicheni. Owedzera nhindi yenyama. Otanga zvake kurirapura. Musoro pazobva akupa mashoko oti makaguta imi majaku small house ndo generation yatakurarama mukore uno atakusumudza kasongo from leonard zhakata kanonzi ndo zvamada